zvinotendwa varume, zvinofadza, nesuwo tinokopa tinoita kumamisa kwedu. Zvino zvakanaka zvataona pano kuri kuberekwa wana. Industry yemwe yeMutsvene yakabata pano. Ndo pane manufacturing yevanhu pauno. Munotendwa varume. Ndisingakanganwi varume. Ndane makore maviri chiva pane nemutumwa uyu. Vanhu vekunyanga nevekumanyika bridge. Musangano unyonge wenyu. Ndimutaurirei nhasi mutumwa uri pano. Handi zvamapoto ndezvomutumwa. Vanhu vekunyanga nevekumanyika bridge. Panapa pamusangano wenyu wevana munosenzera pano. Handi zvamapoto, handi zvani ndezvomutumwa uyu. Ari kurambirana nazvo unorasika. Nekuti hauna sangano rawindaro, hauna munhu wawinda iwewe. Uyu afura pano handi wakunyanga here, Kiburi. Handi wakunyanga. Ndewe pano, handi ndiyo afura pano. Ndiye mvangeri wepano afura pano, muri pamwepo pamushando. Siyai kamweya kuti isusu tiwe uko muchidhonzerana. Munorasika arume. Mutuma unotaura kamwe. Adiwe murume hatyinga kuti tese tikati zvakadai woti handizvo. Hapana waanotya panapo. Mutuma akataura izvezvizvi hakuna unomira ba. Tese kubuda takadai kumadzimai kuda kuti zvazozviya arume. Nenyaya yekutya kuti zvemaziro kwazvo mweya Mutsvene. Saka kana mutumwa ataura, mutumwa hazosimuki pano achitaura kuti ndakatisanganai mese. Izvozvo zvaudzwa zvamauya muchitaura nemarabhauma. Mutumwa akati muri chiro chimwe chete. Nyanga, Manyika bridge nehauna muri chiro chimwe chete. Handizvo here? Ko mweya kumuka uri kubva papi? Uye mari yacho uri kuzvishandira zviri kudzibvisa wega here? Handi $5 here. Muri kurwadzwa nei? Arume munorasikira zviro zvemahara. Mudzidza mako kana kusina munhu ane chechi. Kana kambovhura kana kakereki kana ameno ndokati chii. Kana uchifungidzira kuti unezi enda pachuru unoshedzera kana pagoma. Wati pinduka umambo wokudenga waswedera ona tijani unouya kuenda. Zvinonetsa here nhai. Unokotedzera zvakaita John wacho kuti akaenda pachuru akadii. Hanyapo tiri pano uone tinouya here. Siyanai nekuvamba zviro. Kana mutumwa ataura unotaura kamwe. Ngatimirire pataura mutumwa. Ndiye akataura kuti ndaiti tikamuruka tose mukatumba vanhu vaidini. Mukatarira musi wechina masabata muri wangani pano. Manamata muri wangani makuseni mamusiri washoma shoma. Musi waFriday makuseni mamusiri washoma shoma. Ndiye auya nevanhu. Asvika nani hake. Wanga uri pamusangano ndevaya vanamata makuseni Friday. Vanhu vake vazouya nevanhu vari pamusangano zvakasangana. Auya nevanhu vake. Kuna vanhu atofona kuti wasvika here zvazvo handi akuuya. Akasasvika pano akauya. Ndobasa remafoni vanotenga wazwa kuti shumba yerudzi rwaDhavhidha rwadini. Kana asina kusvika vadini. Ndo zvazvamutora nazosvika Friday usiku. Vanotenga vakonfirma kuti wasvika here arume. Saka pakoshesei unofamba nevanhu vake, une zviro zvake, wakaperera, muchizwa kuti mutumwa aita number 1 pakurima. Akaperera akakwana mutumwa uyu. Tinozvitenda zvemazviro kwazvo. Nyika yese tiri kuzviona kuma-BBC, kuBritain kupi. Zimbabwe iri kupembedzwa, zvichinzi mutumwa ndiye apedza nzara nyika yese. Bhurai manyuzi arume, mutumwa uri kuzi ndiye apedza nzara munyika muno. Handi zviro zvakanaka. Tatiri vanhu vakashoreka. Tinotenda madzibaba edu andiri kuona ane ndebvu dzachena. Ndo akachengedza chechi chishupa achisekwa kuti mazipostori. Izvozvo zvitaura vanhu vakukoya nechechi ino. Hapana chinotishupa patinofamba dzaampostori makadi impostori. Asi kare zvainyadzisa kuita mpostori. Tinokutendai maningi. Vanhu vakuru ivava vachengetedzei vana vadoko. Ndo mwoyo wesangano. Tugaragara naso. Nati mukagutira mota matara ngaabude mapiri. Varume akamirira sangano zvichishupa. Panguva yehondo akaramba achinanga namata nemweya Mutsvene mutuma uyu. Rambai muinawo. Vana vasenzerei kana vachishota nezvishandwa. Vabetserei nekushandira. Tinosvika navo kunyika itsva. Sei kuwapusha mugara akura ngaabude uyu handizvo. Ndo mwoyo wesangano. Kana aripo sainezvo havana dzedu dzinoteramira. Nekuti wakabva kure nechechi.
tinobvunza apa maisombosidii hata idai kana ndaipa namutumwa munoda idai rambai muinayo vanhu vakuru ava ndo mwoyo wechechi kwete kuzoti ngabude mudhara akurisa uyu achagoni kusenzera mubetserei nerushando sanganisai mudhara tatimbomubetsera kana nemhandara munopuhwa tiwe amfana utore mhandara wadibetsera wane number 11 handi zviro zvakanaka handapota arume ndaona vanhu vakuru isu tinonamata chechi yekujobheki yeyuthi nhasi ndaona vanhu vakuru tinofara yana adoko kune kuri zera redu basi zvakanaka ndaona vanhu vakuru zvinofadza maningi achengetedzei abetserei nekushandira paanokundikana wasimudzire arume tinosvika nawo kunyika itsva wakanamata zviro zvichinetsa nhasi uno wari pano ndiyo ana baba wedu ngatiremekedze ana baba wedu iyo tsamba inotaura kuti munhu asikaremekedzi mubereki kudenga adini unoti magutise mumabhanga kumahaa mudhara uyu unoroya zvazoda bishana tinosvika tese zera Jesu Hosanna kana glory sibira kukucha Garaposari Africa no moment to yo baba
Africa. Amen. Bogna Zakazaru chapter 22. We will open you drums of 16 verse. Ili Jesu. Yakatuma mtumwa wangu. Kuti akupupurira izvo sipakereke. Ili muzorudzi rwa Davhidhi. Namasasa inopenya. Rugara pasari. Masikati sabata tina mashoko akawanda kutaura pasi naMwari. Asi tinobva kutenda kuno yakatumwa iye ega mwanakomana waMwari. Unenzi sendi Nowa ndiwo ari pakati pedu. Iwo ndiwo akatumwa naMwari kubva kudenga. Saka kutuma kwakaita ari kuti andonunura Afrika yese kuti ikwanise kunamata nokuita zvakanaka kuti Afrika ikwanise kuuya kudenga. Rugara posori. Kutuma kwakaitwa mutumwa awa ana kuzotaurirwa kunzi uri mutungamiriri basi kana mumiriri wasangano ino. Mutumwa ndi muridzi wesangano inonzi postori. Rugara posori. Rugara posori. Tikataura tichiti kuti Johani Marange Apostolic Church chinonzi kuti postori chinotanga pana mutumwa. Ukangoziva kuti mutumwa watoziva postori. Rugara posori. Rugara posori. Ndikamboedza kuita zviri shoti kuti ndikwanise kubata nguva tisagarise maningi nekuti nguva yandaigara pasi apo ndanzwa kuzi pane kamwe kanotaura apa kuti akomana tambogara. Rugara posori. Rugara posori. Right, kuno kuhauna hatina mashoko akawanda tinda kutaurirai nekuti nzvimbo nenzvimbo inotaura mutumwa kuti tiri kwenda ine zvayo zviri koko. Mutumwa awinazvo asi tinosvikira zviri kupi. Rugara posori. Hatitsvage zvimwe zvekure. Unotsvaka zvekure sei zvepano zviri pano ukoko? Unombozvipedza zvepano. Rugara posori. Hauna tina urombo musangano uno ndewewana. Daita mutambo mina maningi nesimba titaura nenyaya yewana. Asi tisati tabata wana tichabata zvedu pichana. Atona kubatsirana. Kuno hauna kuno kumanyika manyika yese. Kuno inzvimbo ini wapostori wa Johani Marange wapostora mutumwa Nowa akati one day chisama chiri kuno chakati one day. Rugare. Kutaura kuti wana ani mababa anowabereka nekuti mababa iwo akadini akawanda. Adini zoga. Dai pasina izvo. Wana wese tikutaura pano adatsina kwadini. Nokutana baba ruita basa. Rugara posori. Dai chiro chamna kukudza inde chakuti. Wanhu akawanda anofunga kuti mutumwa uyu anoramba kusvika panzvimbo nekuti uroyi kunoroyiwa maningi kana kune ng'anga dzakawanda. Wanhu akawanda musoro mayo ndizvo basa anofunga. Tikataura zvedu kuti mutumwa muri kumuroya kutaura kuti wanhu abudi mune zvakashata ende mune zvakanaka. Mutumwa pana chaanoitwa ba. Makambonzwa kupi kuti Mwari afa? Rugara posori. Ndikutaura ndichipedzesa ndichiti tese tinotaura kuti mutumwa royiwa ari kuda kumuuraya zvese izvozvo. Tiri kuti tinoudza wanhu kuti abve pane chakashata auye pane chi tiri teseri. Rugara posori. Hakuna munhu unouraya mutumwa. Jesu Kristu asati yafa anga atorwadziwa kare paenda kumurowa achimukokomera. Rufu raJesu Kristu ranga raitwa kare ranga rakapera kare. Rugara posori. Hakuna munhu unobira mutumwa kana chinhu chidikidiki. Saka utaura kuti aprofitika musaite kuprofita semunhu akamira negani apo kuti ukasaprofita nasi ndinokuuraya. Mutumwa abirwi ba. Musatambudzike maningi. Taurai chiro chokwadi. Chiprofiti chinonakidza kana uchitaura chiro chichiitika. Rugara posori. Hakuna muprofita apedza kudya sadza maona kuti hazvidhuri kukongoudza munhu kuti muroyi. Hazvidhuri ba izvozvo. Ndangomwa zvangu pana papichana ameni Jehovha zvishupi izvozvo ndi muroyi. Iwe mani. Rugara posori. Izvozvo hazvina kunaka ba. Saka hauna kuno kuiminika. Tirikudzai nenyaya yekushandira chino chinouraya chechino iyi. Uroyi wako ameni. Uroyi wagara uripozve. Tinomboperere wamwana utoitawo matransport kuti vanhu vaende kudenga. Urayai tichienda kudenga. Hapana zvokuita asi wao havendi kupi? Havendi kudenga. Rugara posori. Nyaya inouraya nzvimbo ndeyekushandira. Ipapo ndipo pandinoda kutamba pichane papo. Kuno kuhauna kuno kune misangano yegore miri handindiso
tine Manika Bridge, tine Panapa. Kune misangano yePasika inokwana 4. Tine Kuinyanga, tine ukupa kune Makomo. Kutangwena uko. Pane Manika Bridge, handitiso? Rugara Bosori. Munoshora riso zvakanaka kana kuti asina kunaka kuti tiende. Handizvo zvakanaka? Right, titoa kuno kubanje zviripo. Imimi kana muchitadza kushandira chekutanga tine mari yemota kuno kwanga kusingafaniri kugara nechikwereti ba imimi. Mwakawanda imimi. Newana akawanda futi. Kuti mupuwe number 1 kuti mune wana akawanda. Mwakawanda. Rugara Bosori. Mutuma enda pa Manika Bridge makabuda nechikwereti. Tiri kunyepera vhangeri. Rugara Bosori. Izvo tasika futi Panapa. Mutuma achabuda futi nechikwereti here. Mambonyarara ka. Mambodina vitana. Rugara Bosori. Tiri kukudzai tichiti kana mwatadza kushandira nyaya yemotikari kuno kuManika Bridge muchatamba Pasika panzvimbo 1 munoda here? Rugara Bosori. Sangano gore. Adini munozoa bocha. Bocha munozoa yakawandiwa maningi. Misangano yese yebasa. Misangano yega iyo yemakore. Yechi yesu noitirwa papi? Pabocha ipapo. Hakuna kume kusaiti kunendiwa pa. Saka Manika Bridge kana musingafambirani nenguwa iye kushandira kana yekuita basa ramwari nemwazvo muchaona musangano wegore 1 kuno. Wana wese munaendesere 150 something apostle kubereka tumachi. 100 munaendesa musangano eremi. Rugara Bosori. Osouya kupasika kwacho Tangwena Nyanga Panapa apo moja Pasika nzvimbo 1. Ndoza muri kudai. Saka kana imimi hamuzi kuzvida izvozvo mutuma hatauri nemi asi mimi tai kutione kuti shuwa mutuma anotaura kuti wano anoda kuti tiende zinzvimbo dzawo nekuti chikwereti munenga madini vapedza. Rugara Bosori. Rugare ane mbuya munoda Pasika muchine nzvimbo 1 here? Saka udzayana bani warume wenyuzvi munomboudzawo kuti warume zvamuri kuita zvisi kufamba ba. Edzai nesimba. Mutuma asate buda Panapa. Tiri kuda kuti mishando yenyu ifambe. Mwana komana wa Mwari Jesu Kristo afare nemwi afambe dzimwe dzenyu dzese dzakafanira kuti zviitwe. Rugara Bosori. Pewa kuru paita ipapo. Munoda kusangano 1 garai musingashandiri. Ndofunga mutuma anokutaurirai zvandikutaura izvi. Munoti mutuma anokutaurirai anotaura vasi kunzi endai muungano paya paya munomuudza izvi. Hapana nomuudza chiro vazokuita. Hapana kana hwai kana profita anonyepa zvawo kuti mutuma tinomuudza ndizvi mambara munhu paita chechi wanga uripo here. Chiprofita chakazara kubocha kumba kwamutuma uko. Rugara Bosori. Right, wakomana toda kutaura nekuti musangano uno ndewana. Mwana mukomana kana kuti mwana musikana kana oda kudzidza chikoro chinotanga ne6 years handiti kuti usvikise 18 kana kuti 17 years unenge form 6 yako wadini wapedza. Rugara Bosori. Asi apo paunoenda kodzidza kuchikoro unofanira kudzidza futi zvekumusha, unofanira kuziva kurima, unofanira kuziva kuenda kumwambe iwewe, unofanira kuziva kuti demo rinobasa sei. Izvozvo ndotsikiro rako rekuti mangwana uite murume kwaye. Rugara Bosori. Musamirire basi kuti achikoro. Echikoro kune vanhu vane madhirigiri akawandisisa. Havana basa ba. Nekuti mabasa acho atowandirwa. Asi ukaita njere yako yokuita iyo inokuitisa kuti uzoite musha mangwana uite baba kwaye. Hakuna baba unofarira mwana wake aite munhu asina baba kana kuti mambara kana kuti munhu ana kana njere zvokuita. Imimi taiwana kuti mangwana muiti wamiriri wachechino kuti chechene kudenga nekuti shoko rinoti wana ndiwo maruwa asingadzimi. Rugara Bosori. Kana wada kurora muno mamuno kundoda kurawira ba muno. Rugara Bosori. Ndikutaura imimi vana muri apo mwasikana ivi. Nguva yako inokuudza mwiri wako unotaura unomanya mwiri kuti tatatata. Muri kunzerasa. Rugara Bosori. Rugara Bosori. Ndati nguva yako ikakwana mwiri wako unokudini? Hachiti chiprofiti kuti ayi nguva yakwana aizvozvo zvinokutaurira kuti ropa rangu riri kumanya koma. Arikani podini nini?
nimborora aikwana kuti no tinomborawira tozosunungura iwe ukara pasari chika kunamata mutumano anachika kadaro anoti munhu kadakura rora uite mukadzi wakupanda ukara pasari aikwana kusununguriwa pa4 handikuri wakomana iwe uri mukomana wasvikire vadiri kokomirira kuti ndikaita zoiti ndopedza vachai ipo paunoita kuti ndasvika watorora watopuwa mukadzi ukara pasari unonororwa kamwe chete mukadzi anoenda kumurume wake arorwa akafaira zuva raunofa iwewe ngirozi kudenga dzechikadzi dzinotosuwa kuti unonyotisa mwana mukadzi anofanira kuziva murume wa rugara pasari mukadzi anofanira kuziva murume wa ukaita 2-1 mbombo hapana zvokuita rugara pasari hakuna imwewo zita rinotaura kuti munhu kana po rugara pasari